The guys are not about marriage. The guy who insists on divorce cannot. We are not. That's the guy who suffer more. I don't know why. 9 times out of 10, most of them do want to suffer more from stress. Why did you make up? Maybe you did. You should have not bind us again a different angle. There are some who do it because they are really fed up. I'm not denying that. But there are some people who do it thinking, I'm going to change him. My tongue, that's not right? I'm just saying, guys, to avoid the main cause of divorce, there's only one main cause of divorce. The main cause of divorce is marriage. Marriage is the main cause of divorce. Stop laughing, I'm telling the truth. Marriage is the main cause of divorce. What am I trying to say? Why do you get married to someone or someone? Well, because to me, it's most of you people look for marriage and then you find it. Marriage is easy to find, but love is not easy to find. So you can find someone who will marry you, pay lobola and everything, but doesn't mean that he loves you. This is where you don't get it. Many of you want that wedding. Some of them just go for wedding. Family go takafuma, tikapemberegwa, teta tuana marry start for our family. But nana uncle very very rich, vakapemberera 1,000 kuto calculate out kana tazopembera pa mchato wetu kana chatira kwa mai tunowana 60,000 tozo chatira kwa baba we are likely to get about 45,000 satadwane 90 tutotenga imba yedu. That is what is motivating your marriage, right? No cause divorce. Many divorces are caused by marriage. If you avoid getting married, you won't divorce. Is it a good thing not to get married? No. But why not find the person you love, the person you enjoy talking to, your companion, fall in love with them, then marry them? So most of you try to marry somebody with the hope that you're going to change them, and when you change them, they become a husband, asingaende kupower, husband asingamwe doro, then toita vana vedu, and sometimes vana ndo vanotozotanga kuuya. How are you? Ndicharorwa naye ndomchinja. Then mwana otanga kuuya. Now we've got two people to change. Udachinja napkin remwana nokuchinja murume wako character. Ukuruda chinja napkin remwana ukuruda chinja murume wako character. Wabata madhodha mwana uchida kuchinja zvakuwandira woenda futi wosvika kuuyo wabata chikafu chake nemadhodhi aita manyoka uruda muchinja ukakuita manyoka mwana ndoda enda chipatara akuenda chipatara nemanyoka because zvinhu zvacho zvakuwandira zvese yangu amara nyama mukadzi yane kuchapa yakandidlisa tsvina kolera chachaenda but akandidecentry manyoka chacho akandidyisa, right? Complication. Tongoshinga ndongogarira vana vangu ogarira vana vako vozosvika 40 years chithingi no I'm divorcing, and ipapo time is gone. You're not looking good, you're now shapeless, you know what and you're now struggling with divorce manje papa wrong time. Wodini wita same mistake ka Ben 10 karuda kuya ku UK kana stop that Ben 10 thing. Kaka mkomana karuda kuya ku UK karuda enda ku South Africa kwa urugara koko inonzi anonzi maiko ana ndakanyorapo papa nemwe joke ndakaisa. Kune vanhu vanokurorera kuti vamuvhe kune imwe nyika. Anonzi mavisa. Atinanzi mavisa phobia kana visa phobia kana visa what ndingamati maiko izita randingoda ngofoma ndege. Iye munhu anokurorera kuti she wants, it's an immigration thing. They are marrying you, and there will be a lot of marriages now. And mark my words, there are a lot of marriages that can happen, and they are already happening. People are going back home. It's a trend. Tina age zedu dzatinotoziya age range kashoma ona munhu ane 34 years achidzokera kunotora kunoshipa. Vanoshipa takuvaziya vari between the age of 37, 38, 39, 40 zvichikwira vanonoshipa. Vari kunza my younger guys, my older guys
mayanga guys wayo achazodovasiya otora ava vasina kushipa ava vari kuma 32 vachiri kuzvara. Saka vanongouya bepa richida bho vachikusiya some of them take longer. And the squad here inoshipa kai, they are not very very smart. Unoza if kana wada zvekushipa, be smart, look out for the signs dzevanhu vanoziva cheating. Uye wachiteerera malive edu uchidzidza masigns. Wamushipa, ndingambogari pamba baba mwana, mai mwana, I need to help you as well, ndichididi. Kana kuti vanotanga vatarisa right round you. Wamushipa une mateenager vana mwana 24, mwana 23, mwana 19, and they're beautiful girls. So they will look around there. I love kids. Let's go swimming, guys. Let's go swimming. Achinda kuswima. Anoswima nevana vangu. He's a nice guy. Na havantoenda swimming. Ndafuta handitomiri zvekuswima. Anodzoka zvamanheru. Ari kuswima nevana vako vakabatana nemabhodha akanaka achiswima vachiita chikudo vachiwisira zamu richimboguma vachingodini daddy. Apa vana vouya vorara. Apa dzimba dzacho hadzina marumu akawanda, vari kusheya vanokunzwa muchiti gudu netumeremere twanoridza. Vana ava vana maboyfriends, but there are not many guys here. Vanoda kurogwana vanatema vanzwa mai vachiridza ende vanonga chiti ridza mhere. Iwe urifunga kuti ari kuti ridza mhere kuti zvinomutena on munhukadzi wakavaiva naye kumusha anga asingaridzi mhere. No, kuridza mhere kutoguruma vana vako kuti vana vako vagoti hei murume akazoroora mukadzi akazoroora mama, this time anotema dedi vangu vasingaridi. Because inini myself I would hate kunzwa noise. Aiwa ndapilo pamuromo kana mune vana handidi kuti vana vangu vambonzwa noise yamai vavo. I would never. I appeal pamuromo. Because I never had my parents do that. I grew up with my parents and they buy a 4-room house and I got bedroom. But I have never. I have never had a tsuki bed in it. Never had a tsuki bed. My parents were married, they're still married. I've never seen my parents kiss apart from the wedding. But do you mean 6? So I'm gonna kiss. That's where I was brought up. But yeah, mrumacho munyua na no way hana. Ukona mruma singa respect vana vako. It's a bad sign. A new husband, wano shipo. Ngazi kana vana vako arapa angoti gare pamakomba palavi. Yodi vana vangu varikona, I'm now happier. Shamari, you're not happier. You've got a stupid man in the house. You are a stupid man. You are got and you kill Munene Pilo. Noise I do. Mun in personally, and sometimes we visit people. Una munaka garapa gumbura madam wake. Uyaga garapa gumbura madam but hey, my visitor. Hey, my visitor. Shamari. I don't know if it's okay. Regarding show off, Shamari. It's not that that's when I grew up. I never saw that. Those who do it, you can do it. Carry on doing it. But she knows jikara. Or I look at there in India, so una madam, madam, Dagagona Magadino, Gana de Dipa, loving you. Can I go to the door? Sanico, I tell you where to die. Shona chamber. But she love her. Uno there. Could she couldn't a name, one? Really? Saipa peppermint butter, kids. Watoana avenue, kunyengesa mkadzo wako uchifungwa toita show off. Ugona kuda kushare. Mkadzo wangu akadhonza. Inozvo zvakadhonza ndozvivenga. Apana Leo noanotoda zvinhu zvakadhonza. Oh, takanzwa kuti makadhonza. Kudhonza chiko yeye. Oh. Rega ungoshare dzimwe information unonyengesa mkadzo. Munoshare dzimwe information mukatorerwa akadzi apa. Nemo akadzi murume wangu anoita sanga akadla mushonga every day. Apa ye murume wake ka anoita once a month. Murume wangu na anonditina every day. Unoza mukadzi kana uda kutorera murume ndese anoya akakumbira murume wako kuti nditengerawo bhurugu. Nditengerawo bhurugu handishina mari ndipo mari ndikwerisewo mari ndokuda ndinoda kutenga bhurugu ndakanga mwapfeka bhurugu kumba nhasi. Mai Banda, what's not true? Mai Banda, you need to be honest. Let me tell you, Mai Banda, something I see. There is a lot of things you know it from Singazi. That guy I'm not and the one acquire no respect.
Deep down, you need to know that, guys. Do you know pesa pamunoisa mapictures po paipai vamwe vachiti kikikiki vamwe vachita zvimalike zviya zviya hazvingorevi one thing. Kune vamwe vanongouya pamapicture penyu achiita vachidarika pamapicture vamwe ende Facebook haina secret. Mamwe mapictures enyu ka tinawo mumafoni muno makadownloadewa tiri kutomaita mascreen saver musingazivi. Saka pafacebook apa haumbi surprise kune vamwe vanhu vakadoendesawo maprofile picture depend nokuti ndakanaka sei. There are so many things zvinoitika Mai Banda zvamusingazive. Even muchechi muya Mai Banda kuna vamwe vanhu vanototi vakurara nevakadzi vavo ka nyika ikaguma kati kanzi okay tomboita matv screen mwari vakati okay guys nyika yaguma chimbogarai apa tione vhidhiyo yezvamaita panyika. Mai Banda vanhu vanotiza pafacebook apa munondona ndatiza ndaenda kuti kumurume zvaivata neni nai mwari ai mwari chistopai mwari aiwa stop kumurume zvaari kundivata nai achirara nemurume wake. This is exactly what happens vanhu because you can actually fantasize. People do fantasize. Thanks. That's all. Haikona kuti nyembera pafuseke. Bvapo aiwa mira ndinyatsokukuutaurira iwe. And I've been married for 20 years. I already know kuti kune vamwe vanhu vanotosevha mapicture emurume wangu kana angu mumafoni avo. But that doesn't stop me from loving my husband. That doesn't stop me from being romantic with him. It's part of life. Kuchiva kwakangogara kuripo. Kunyangwe paine vaenzi iwe inini I was raised less than half my life in Zimbabwe. I came here when I was 18. I've lived in America longer than I'm old. You know, I'm turning 43 this year. Saka handingati nayo culture yekuZimbabwe nayo ndobva ndatoti hanzi ndo chaizvo izvozvo aiwa kasha hatingatakurane nemaculture ka. Even yangu ukandichiva unoti handinyengwe here inga ndogara ndakanyora wani kuti akomana inbox yangu ukaiona unonakirwa. Chera indakakuisa pawallpaper pangu wakapfeka ndiwe yako yeblue. Ndiwe yako yaya zvaunozviita zvezva iwe hendiwe tibvire apa. But zvauri kutaura hazvo zvine mapoints. You're making a lot of sense though. I will give you credit for that. Plus, you're welcome. Mai Banda munoziva zvinoitika. Mukurarama mukamu. Kuvarira mukati. Munoziva kuti tube yebhasikoro. Of course. Ndio zvinoitika. But handisi kuti if it's your culture ndiri kuerera kuti wava step father handiti iwe uri kuda nemurume wako pavana vako vakakura vachidza kuti baba namai vanokisana ka I don't see any problem. Ndire vanhu vamborambana wadivorce iwo wakorora 35 year old vasikana vako vemundu vamwe ane 26 years vamwe ane 22 ukazvara vasikana vega wakagara pasi kungokisana kisi dzacho dziri deep chichichichi vasikana vako ava you don't know what they're thinking vachiona malips astepdad kana stepdad wachototi ndini but makadiro vari kuita malips achona amwe achona avaipa movie chaivo. Pane mama good night hugs avaipa baba vavo like my daughter and I give my daughter and put up kanorarika sino ndihaga they may think oh pavana baba vanyuwani but baba ava pamwe ndeve kuzvishava nekwedu kwamazuva zvamahagi vasingazviti pese panouya mwana achivahaga good night ava nemazamu ende mazamu acho akamira kuti amai anobaya netimunyatsokupa aiwa kabhati uri kutaura iwo waakutaura zvevarume vari pervasive. Plus futi ipo amai vari kuroorwa nemunhu mudiki uyu. Did she get to know this guy before she brings this guy to the children? Because if it's me, this is just me, it's my opinion. It doesn't have to be something chinoshayiwa nemunhu wese. If I'm to remarry, of which I'm not going to do, no man is going to be coming close to my children until my children are all raised. I will not bring another man. That is a promise I made to myself. No, I'm not going to confuse my daughter. I'm not going to confuse my son. I'm doing it for my children. They are going to stay with their father.
until vana vangu independent. Kwete kuti vana havana kana independence ndakutonza kamwe kamsawara kana kuti kamwe kambenten kuvana vangu. Listen, even kuna father kwachona kunogona kuuya kamukadzi ndisingefa varume tisine problem. Unonoona ka 26-year-old mwana wako mukomana ni 23 and mwana wako mukomana bodi anoenda kugym iwo akaenda kugym. Mwana wako mukomana one day mwana wako mukomana achi even vakadzi vanotemchiwa futi netikomana itoto. Vanotemptiwa, but this is a pervasive generation. Usati watomboita mamoves ekuti uda kuroorana nemunhu pane relationship here ipapo. Sometimes unomboziva kuti kuna vanhu vanomanikidzira zvinhu zvisipo. Unotonzwa mukadzi achitanzi ndinomuchinja murume, haiwa achachinja, he's just trying to change. Trying to change what? The only person who can change people is God. That's it. Anochinja sei kana kuti kamukadzi uye unoti kamukadzi aka kari kuhura kanowanza, haiwa achachinja pachiita settle down patichazomuzvarisa. Pandichamuzvarira ndo paachachinja. Ndongamirira kuti munhu achachinja uchingohurirwa. Mai vangu vakakona kundichinja kubva 1975 76 vachitadza kundichinja. Iuda kundichinja ne2 years of marriage. Ne2 years. Hazviti. Nazo kuna atenga maruva is either genuinely romantic or he's trying to make up for something. Romance is dead. No, it's not true. Aiwa. Ndiani kwanyora anzi nditendai. It's not true. Inini, I would say it depends with where you are. I don't know tendai ari kupi. Like I said, I grew up in Zimbabwe. UK. I don't know how long he's been in the United Kingdom. I came to America when I was 18 years old. It's a girl. It's a girl. Oh, it's a she. Okay, I don't know how long she's been in the United Kingdom, and I don't know how her love relationship is like. I cannot speak about somebody else's experience. I've been married for 20 years, and I've been with my husband for 25 years. And, I cannot say to my husband should stop being romantic because someone else's experience is bad. Your experience and my experience is different. When my husband brings me flowers... You know what? I've been intimidated. I'm always like, what? Kumbano kuziya. Murume ari kurehwa akabatana murume akasvika chako even tiara one day mukamusiya ega tiara gendi tiara munin'ina wangu kakamunin'ina kangu keke. Aiwa, anenge atogara ari munhu ari pervasive. Ukaona murume anoita go for your friends, anodanana nemafriends ako kana kuti mukadzi anodanana nemafriends ako, atogara anga akatozvironga, very disrespectful, kupisa base. Of course, pervasiveness. I was principled. Sometimes you need to be principled. And speed go saying Mr. Banda. I was principled. I'm principled like that. My husband's friends are my friends too. They are my brothers. I see them as that, and we've been friends for over 25 years. I don't see them as an option. Okay, hey, let me go and talk to them and maybe try to get some sexual favors. No, hell no. For me, it's a no-no. It's an area I'll never go to. But love I was going to Shamari. Nemsorongo kashata utason mashatra wakaita nhasi. What I've noticed in the social media and all but what I've noticed is please panama traits and I'm now as well. Guys, vanukadzi nevarume kana mukadzi wakachida gym, try by all means kuita munhu wegym. Exactly. Because zvatinofana gym uko chamari mayoga pensa kabuya apa madama nezambia. Nice, okay. Unaona mayoga pensa rokuti zvakashama ende vakupfeka akafanana neskin yavo. Oh yes.
Ari kuri unoti unomusikana ngashamoyo. Pozoti ikala yacho. Yeah, I've seen those. Aiwa, unozeka. You are right. You are so right. And I'm gonna be 43 this year. And But I you can look tell young. you, thank you, thank you. I can tell you, Gutin, I love the gym. Vanhu vese vari over 40 years, vanhu vetaroma tokukura, they wish to be 40 because of us. Of course, you look good yourself. We make 40s look good, but Oh, if yes. effort, we really work hard. Let us gym, walk. If you, some of you guys go to the gym, but you drive to the gym. You use the escalator to go to the gym. Try to walk car. Walk to the gym. Because ndokunonyengwa varume ikoko Kumagym, vakadzi navarume vanonyengwa ikoko. potai muchinopika vana mese kana muri Of kwavo course. indai munopika mwana megadeti famba naye makabata maoko munopika kana chenyu kufresh makabatana maoko. Kune Exactly. vakadzi vakanaka masingle mothers ariko kunopikwa vana ikoko nevamwe masingle parent varume vakaita vanenge Hanzi natendai kashamwari yakoyo ari kuti hanzi ini handimanikidzwe zvekujimu nekufamba asingandide ndakadaro tsvaga skinny wacho. No, it's not about being skinny, Tendai. It's not about being skinny. You are getting it twisted. Kujima hakuenderwa kuenda unoluza weight. You lose weight by your lifestyle and by the food that you consume. Kujimu kuenda kuti ugare wakasimba plus cardiovascular yako inoda kuexercise. One reason a gym, it makes you feel good. You walk Yes, exactly. Right now, Yeah. even carrot candle, like carrot chips, I'm being healthy. It makes you feel. Many people don't know Oh, that. yeah. You want to let's stress ukatanga gym. And the gym, kunokita tuone vamwe vanhu vari pama situations are worse than you. Uri kunyengwa natiara. But there's no. Oh, thank you. Ndacomplimentwa nahanzi Salim Mai Banda hanzi vanenge vane 25. Thank you. Apa ndine mwana akutena 19. Because imwe mvura yenyamobva dzakamerika inenge iri ndoona vanhu vakamerika skini dzenyu zvadziri kuita ikoko ndikati ndambouya ikoko zvangu uya kani izvini vabhanda ndikavaona vakadai hanzi mubhedha wamaibhanda wakanaka naliz ndiri pamubhedha zvangu iwosikonokushata kwake vabhanda vari kubasa aiwa ndakurumbidza kupedza basa nhasi saka ndati regai ndimbona kuti chiko chiri kuitika pafacebook ndikaona hanzvadzi yangu iri pafacebook hendi ndikati ari kutaura nezvereko hendi vanhu vazhinji vanoti kune munhu anonaka hapana munhu anonaka zviri musoro zviri mumusoro mako. How much attraction do you have with that person? For me, Ango, it's how much attraction. Anzigo, gym makes. Oh, Brighton, yes, that's the gym guy right there. Dear guy, I want no. Tirimu same ngirikinika. Tirimu same group reve gym. Enda uko irewe ndichaku ede koko. Hans makes you feel good and confident about yourself. That is very true. Gym. Liz, we are gym. Hans, thank you. Akwenda ku gym. Aiwa zora kwakanaka naka. Ini ndinoshandisa product. Aiwa hendi kaiwa neskin yako yakanaka. Ndoshandisa product dzeni ngirikini. What's the Clinique? I use Clinique products for my face. Andigeze kumeso netauro, andigeze kumeso nesipo yekugeza mwiri. That's ukaishandisa that's the wrong way. But munhu nemunhu anongoita zvinhu zvinongomitira muupenyu hwake. No, I don't. I use special soap for my face. I use special creams for my face. Mafuta ekuzora miri wangu ari
ndezvimwe izvozvo. Tauro rakadai so, miremboradza wani. Tauro rakadai so. Unova tauro ukashandisa tauro 1. Tauro 1 unokwanisa kupukuta zvigunwe pano neathletes futi. Wapukuta nayo zvigunwe kune athletes futi. Mangwana ndokunge uchipukuta futi kumeso kwako. Woona wakuita zvimarashi chichichi zvabva kudivo. Dzimwe nguva ivavo netauro remakumbo. Woita tauro rekumeso. Woitawo rimwe tauro ngango hadhure mutauro akasipa kuprima kani. Hambudhure. Because ukambopukuta zasi kwako kutsvina mangwana kunogona kupinda pamuromo. Exactly. Wakutoita zvidzimu. Wakutoita zvidzimu. Vanhu vanodaro kuti handidye zasi kumunhu. But uri kudya kwako. Hanzi Mai Banda munoshandisa zvodhura. Aiwa mafuta angu ekumeso anodhura. And I don't use cheap stuff for my face. I don't. I really honestly don't. Because I like to take care of myself. Saka zvandanisaura ndezvokuti maJamaican very very confident. Kuna tomti legs sekuri Brighton tobati legs vazane vanofamba nemalegs asi kubva kare kare. Saka nozo majama ekuleswa ngurinitemba chidemo harina kana janzo rinomboita asi rine confidence yacho. Oh yeah. Apa rine mavende kubva kusvika uko. Rine mavende parine dzimweni pandebvu dzakavhara muromo wese rinokutorera mukadzi neconfidence chete. Confidence, exactly. Zvakanaka ukangodai wangoti bundundunu rinouya richifamba ndo confidence yatofanirwa waita maZimbabwe. Exactly. Each other. Pano napano it's either maZimbabwe unongonzwa nekana chirwere nekana andana maZimbabwe achisapotana. Ayo guys muZimbabwe wakomana musadero kuZimbabwe. You're number 1 for attacking. It's because most of our people, we don't have confidence. If we could build confidence within ourselves, when you love yourself, it's very easy to love other people. Because you only transmit what is inside of you. That's why I always encourage people to go to the gym, to eat right. Tendai understand Famba, she walks 2 miles to the store. Healthy, which is very good. Tendai attitude yataura kuti ngaende kuna slim wacho. Ukaona uchiwoka uchienda kustoro usingaluzi weight yauri kuluza yacho. Chimbochinja kitchen because gym kitchen is 90%. Kuchinja body yako is 90% kitchen. Oh yeah. 10% kitchen. Exactly, that's true. Kitchen yako zvauri kuita nemafuta nawo than kuoka kwauri kuita. Vamwe venyu muri kuoka 10 kilos zobva more than 20. More 10 kilos zobva more than 20 kg. Saka muri kuwedzera. That's true. Kitchen inoda kugadzirwa. Plus state of mind. Anyway, rega nditaura hangu zvokupedzisira ndobva ndabva palive yako in case you want to add other people. Handiwanze kuedha vanhu. Kana ndakuedha vanhu I feel important. Thank you. Taura henyu. Nditaura hangu zvokupedzisira ndobva ndabva. What I wanted to say about relationships, because I know that's what you were focusing on these relationships. I believe kuti munhu anofana kurorana nemunhu wake chaiye ari made for them. Someone that really suits in and fits in with with you. It's not, I mean, and this year, for me, that's how I feel. Kanari wako chaiye. Like what the Bible says, Boaz. Ukangowana Boaz wako. Ukangowana Ruth wako. You know you're home and dry. But and paine love between the two of you. There's supposed to be also some kind of respect between the two of you. And the Bible says hanzi vakadzi vanofana kuita submit. Mazano nenyaya yekuti hanzi zvonika kwane new dispensation. Vakadzi kaya 50-50 vakadzi havadi kusubmita to their husbands or whatever kuti mukadzi anofana kunge achita zvakati murume anofanira zvakati. For me, this is me talking. I don't care what anybody else says about their relationship. That's their business. I'm going to submit to my husband, regardless. I'm a college professor, but I still I am Mai Banda. And his wife.
small zvikada kutorera mukadzi akadzidza kurespectiwa nomunhu akadzi vakadzi sometimes vanongoleka kungoti kungongova humble even uchinyatsoona kuti munhu haana kudzidza aita mistake kumuudza in a nice way sometimes you don't even need to do something big. You don't even need to sometimes kungoti kuti gumbo renyu riri pamusoro perangu uri kuziva kuti wakandisika but wati gumbo renyu riri pamusoro perangu unosvika unongoti ndiri chipanera here unondisika uri makanika asika chipanera. I know. But companion ukaona munhu waunokwanisa kuita nyaya naye ingavanzoti vanhu vasati varoorana ukaona musingakwanisa kuita conversation pafoni longer than 30 minutes haregai kuroorana. Exactly, you are right. Are you friends? Can you be friends? Unofanira kuita munhu unotaura naye hours iwe 2 hours pafoni. It shows kuti was pane pachazoshayika maconversation mamarriage kushayika chacho munhu anenge kuti papita. That's true, you are right. Hanzi vashoma vanenge imimi Mai Banda. I know. And I have to constantly preach. Thank you, Tendai, for, Hanzi take note, Tendai, Anonzan Salim. Hanzi, these days, vakadzi vatove mabosi mudzimba. It's very true. Joseph, Hanzi, vashoma vakadzi vakaita semi. And I know. It's something that you have to self-teach. I self-taught myself because I came here when I was 18. I was young. But I said, okay, this is what I want. And if someone is loving, we are submissive. I know, but what I want is what I create. I create the environment I particularly want. I wanted a loving environment. And I wanted a man that I could submit to. And if the man that God gave me, I decided I should submit to him. I wanted to be educated. I'm educated. I'm actually adding more education on top of what I have already. I'm working on my PhD right now. Even though I'm a college professor, I am already teaching my university students. You know what I mean? But at the same time, when I'm home, I am not Professor Banda. I am Mai Banda. When I'm home, I'm not Dr. Banda. And you never see Facebook. Dr. Banda. I'll never. You know what I'm saying? Mai Banda. I have to remind the world kuti ndonzi Mai Banda, not Dr. Banda. Imetipa ndoda kuudzai vakadzi. Ukaona murume akanyora paFacebook pakati married to. Yeah. Sometimes ukaona tiri marriage asina kunyora kuti married to ichingunzi looking for. Kunyara newe pane zvimwe zvinhu anokwana vana Brighton vakamira nevakadzi vavo. Oh yeah, Brighton, he impresses me. Ane mukadzi wake. Dzimwe squad dziri married hauna confidence. Vamwe vacho ndomoti ndikati ndikamira naye vanhu vakatozivira ndiye mukadzi arondivhurirawo vamwe kuchikomba unoluza confidence. Kana munhu anokurespecta waunoziva kuti vanhu vese vanoziva kuti anokurespecta unofila confidence. Oh yes. Amwe masituation akaita tive married mumwe anoita married nekuda kwenhamo plus vanhu tine system yekuti we just marry auya iyeye munosvika pastage yekuti sometimes makufila desperate zvazvokuti iko zvino kana kungova nyangu anonyatera 1 ndozongomutengera bhuta vapo ndozongomuchinja apo ndova nokunetsa ivavo. Exactly. wakasiya achitenga vaitema matoko right now vari kutema matoko vekumusha mwari mumutoko iye ane tswanda pazasi vachisvitsana azouya kuno baby umbonozama kutora passport zvinhu zvoda kunaka kuno unosiyiwa achinotora the same person marubeva. Oh yeah. Wamuza zvinoitika zvazvo zvinoitika zvokuti dhu. Hanzi namai KS pamurika even fashion unoziva kuti vakadzi vekuzimbabwe ndaitaura palive yangu yandakaita vakadzi vekuzimbabwe vane body dzakanaka. Of course they do. We have beautiful women in our country. Tishu rakaita senge riri tishu iri vakada kuriputira iro riri vagorifuka ugoti dress dzakadai unosvika kuti mune munhu mukati unochiona kamusoro chete riri kuti vakadzi vekuzimbabwe vane body dzakanaka but dressing yacho vakada kukuitira imwe dressing unoti oh yes. Dara tichikura kune maticha waitoziva kuti ticha nenge vaichena. Oh yeah. Mamwe maticha vaikuti chero vakasimira
Don't you Anenge sometimes? aine poor vanhu vakadaro vanenge vaine sometimes poor self-image and sometimes lack of education. No one has ever taught them how to dress well. Saka Kana it's kuti our murume job. kana kuti murume wacho Answer so insecure. Joseph, most people change when they are in marriages. Uyu ndobva ati, well done, my banda, very inspirational woman. Thank you so much, my Those KC. who change when they are in marriage, they change for the worst. Hakuna munhu anoimprove character nemarriage. Vashoma. They have never. Kana aripo ngari apa kuti ndaiva ndaka ukona munhu otoimprove character nemarriage aura akazoneta akazonata but kashoma. Ubva azotsvega ndichichinja. Wakafanana munhu ari kuenda kuhondo woti tonowana mabara achavako kana ukanomawana mabara acho unenge uchireva rekeni maybe mukuita hondo yerekeni yematombo ndo yega yamunotonowana mabara omurapa bara rashandiswa nemuvengi harichashandi pafuti yako unotofanirwa kuenda ukagadzira kwacho marriage guys torai magrenade enyu elove momaisa mofamba maweapon akakwana because panozvarwa mwana unogona kungozvara mwana one ane ka little disability. Somewhere it's so hard to care for kids like that. And I think it's an unfortunate situation with unozvara mwana wokuti haana zvinonetsa zvakawanda but ndeuya ane asinga settle down anogona kuisa maorange agoisa zvese agoisira pasi manya achingoisa zvinhu. Aiwa unoziva kuti chi, this is what I always tell people. Ukaona mwana, and for all the people that are parents vari kuteerera this recording, ukaona mwana wako achimhanya mumba achidonedza zvinhu achijamba, sumudza maoko utende Mwari kuti thank you for giving me such a child, because you know kuti mwana uyu akatozvarwa akatokwana ane pfungwa dzake dzese ari kutoziva kutodonedza. Imagine kana ukazvara mwana ari nhingirikini, ari stroller bound kana kuti ari wheelchair bound, kana kuti asingatokwanise kana kufamba kana kutaura, wototenda Mwari. Ukanzi wakachichema kachiridza nhoro, mai ndoda zvakati, mama ndoda zvakati, tenda Mwari, because achakura zvake. Achikura kudero kune vamwe vanenge vane maybe autism yokuti zvino okay, I see what you mean. Spoon chaicha inova irritata musikiro wavo. What I'm trying to say ndezvokuti pane mamwe machallenges anouya through marriage. Vanhu vazhinji vanofunga kuti ndikanoora togara pamvuri nemurume wangu tichingorla mari achingoverenga bhaibheri achingoshanda ndichingoverenga bhaibheri tete tichingovata. It's not like that. Pane painokuchallenge even makati Mai Banda not perfect. You work on it. Pane pamwe panozopedzwa kuti kamari you actually know the professor. Sometimes you get tempted. But the professor you know cannot do them. Exactly. But when I do it's very, very critical. I want mix up marriage. If you can separate your profession and your marriage, it will be better. If you know how to separate the two. Because not only am I a professor, my husband is an engineer. Saka handina zvokudada nazvo zvokuti hanzi ndingaswera ndichipoza noti ndiri professor iyechi. Saka inini hangu I would love for someone to separate. Hanzi Joseph. Actually, I meant change for the West. Saka vamwe vanhu they change for the West. Inini hangu to that response, my response to what Joseph is saying, I would say that imba mukadzi. If a woman can realize kuti imba mukadzi wese akaverenga Proverbs 31, it's telling you kuti you are the one who builds the home. You are the one who brings the happiness. Imba kana munhu achitopinda pakanga pasina mufaro zvinonzi pamba pamainhingi apa tomboiti hakuendeke kumba kwamainhingi. Kana mumba imomo mune happiness zvinonzi mumba mamainhingi. Of course the man is going to get the credit. But usually vakadzi, we are the ones that set the atmosphere of the family. Whenever you can, if you catch on to that thing, if you catch on to that, unogona kutogadzirisa zvimwe zvinhu zvakawanda. But it's just that sometimes as some women or as women, sometimes we are too bossy. We want to run things. We want to take over. Tiri majongwe tinobva tatomerawo zvine varume. Muchida kuchinja character yemunhu yetu yo ex wamakaramba. Exactly. Build ex wako pana. Hanzi ndibetserewo na hanzi can I please ask you something, not only Mai Banda.
Salima unabvunza something handizva vabvunza chii. Saka inini rega ndibve iye apinde ka. Aiwa vamwe vacho vanenge vaenda kungobvunza nekutaipa ipapa havadi zvakupinda dai saka garai ipapo achabvunza ngaataipe pazasi apa Taipa tuone. bvunza mubvunzo wako tizwe Mai Banda. And Mai Ngaataipe Banda unoita Bible because Mai Banda munhu anonamata. So we got thank you. Aiwa toda zvedenyu zvabhaibheri. yavo isunday school ine tuvana tunoimba so Mai Banda ivava. I know. Thank you. I'm the music director in my church. I'm the music pastor. Saka, yes. And so, pastage nemaselebrity. yeah, ndakamboti mirei zvangu ndichatangisa this year. Ndichatangisa. I sing with so many celebrities. I've met so many of them. I mean, Anna Benjamin Dube, and I've met quite a number of big time celebrities. But it's one of those things. I count it as a blessing. And Murume should also make the woman happy for her to set the Proverbs woman. Yes, the men should. Varume, like I said, Masibanda. For me, I speak for myself because andizive vamwe varume ndongoziva wangu chete. Saka I can't speak for other men that I don't know. For me, I realize kuti varume, they are not a very difficult species. The male species, for me, they are very simple people. They are so easy to please, and they are so easy to read, and they are so easy to adapt, Havadi competition. Varume havadi competition. No matter there are so very few women who thrive in competition. So ukaziva izvozvo, competition varume havaide. Ingava competition yejira chero makafuga mese, ukaita jira rokukweva uchiita rokutsamhira rakadai zvinova irritata izvozvo. Kana kungovabudza kuti rara kumubhedha, murume anorasa madziro kana mubhedha yenyu yakazembera madziro. Inosanisika nemubhedha unozembera madziro. I know. Iyo system yokuda kutibatisa kumadziro control iyo imwe kuti atifarire zvinhu zvidiki. Oh yeah. It's just little things. Vanosvina vachibva nokusoro. Ini ndine system yokuti zvinondiirritata. Ndoda kuona anosvina Colgate kumadziro ichiuya uko. Nevana vangu ndogara ndadonedza iwe. Ndiani anosvina Colgate yaitsvina ichibva From exactly. Ayo hondo iri kwese. Munhu anongova achingosvina Colgate nepamusoro dzvutu. Izvezvi zvitoti chiti akazoita OCD zvimwe zvivharo zviri apa chamuvhiwa ndiani amubva zvinezvi. Saka varume vanongoda kungonzwanana kuti iwo baba vekwangu vakanga vadaiwo I think bedroom ndoyo donosota zvinezvi dedi vaimuone zvandasiya vanongoti vasvika vati kiss yavo calm down pane vanhu anodzoka respect iyo varume vanoida. Oh yeah, vanoida. And like I was saying, I can't speak for other men like Masibanda uyu andanchida kupindura panyora utanzi todawo respect from our men. And then I had to start. I studied my own men. I can't study another person's husband because asi wangu ndakastada wangu inini mbranda ya wangu inini ndiye andakastada ndikaziva kuti okay Dagi munhu ari simple kauyu anongoda respect. My husband likes his food. I need to cook. Tikavisitor somewhere like last time takaenda kumba kwemwana wesister yangu. My sister is ane mwana muhombe. My sister's son is like 30 something years old. So we went there, the wife prepared some food. Inde andatomufonera ndikati ndine nzara ndibikirewo chikafu. Saka iye ndasina kumudza kuti ndine murume wangu. So we get there. Instead of me eating, I asked him, Dagi, do you want something to eat? Because I had just picked him up from the airport. She can say, yes, I'm hungry. So instead of me indulging myself into that food, I gave it to him because he's a man. He's not going to be able to go to the kitchen and say, he's a man. So I gave him that food and I ended up preparing something for myself. I studied my men. Zvinonaidza zvoti but twatiri tushoma murume wangu anodya iwe. Sometimes varume plus apa ndikakudzidzisa izvi mozotinyepera varume adanhembo sometimes iwe the best sometimes chero chipiri zvinonakidza. Aiwa inini hangu I know unoansa imwe mibvunzo isingaansi ndogara ndiudzana murume akakubvunza kuti wakambodanana nanhingi aiva better, it's a sign of insecurity.
mibvunzo iyoyo haipindurwe. Rule number 1, never pindura mubvunzo unotaura nezvax. Ukanzi aiva nehombe here, iti I hate my ex, I don't want to talk about my zvinovanakidza kukuona kuti unovenga ex. Ukati I miss him, haakangozoenda kuengland iko. Musi wanotirega ndimboenda kuengland kunotsvaka mbudzi. Anofunga kuti ndinofunga vakadzi pavo. Pane mibvunzo yandinokuadvisai. Please, kana mahura vakadzi, don't ever admit kuti wahura because zvinouraya murume. Oh yeah. Nyaya yekusvika 99 years ukoivuti wakandigurira. Ndiudze vimbikako pakaita mistake. Then usafa wakambotaura kumurume kuti wahu kana enda nazvo kuguva. You save your marriage. Exactly. Nyaya makaadmita 1997 yakamuafekta murume wekusvika yatozosvika pakuti murambani. Yep. Ndo mango maconfession. Question yaunongobvuma stupid question yokuti ndakanga ndisiri virgin baby. Dzimwe nguva kana kubvunza kuti wanga uri virgin, handizivi ndandiri virgin, handina mborora nomunhu, ropa hauna ruvona, handizivi handisi doctor, but zviri nani. Handina lizi uri kusengesa. Handina lizi heavy kutaura. Pane vamwe vanyora vahanzi naGrace G Magaya, murume haarari kumadziro kwemubhedha, anofanira kurara kunze kwemubhedha kuitira kuti tsotsi rikauya. Yeah, that's true. Hanzi rikauya mumba ndiye anotanga kumhanya. Kuda kupa zvinhu mumba kana kupa mukadzi. Tsotsi remagate here. Uyu vimbai hanzi hanzi vaMai Banda. Iye hanzi yaimwe topic iyi inoda another live. Women are also easy to please as well. That's very true. Yekuplease vakadzi ndakaita podcast iriko kumashure ndiyo ndakaita 2 days ago. Saka vanoda vanoniona ikoko. Vanhukadzi muri married Mai Banda. Mukangoziva izvozvo mapfekero nyamunaita kupfekera yaka vana hani munotiara indenji zvichimira tiara hoyo nawo maandawe yangu. Dzimwe dzenguva vakaoneka me makazvichenera Mai Banda naBaba Banda venyu vakachena, but zvinoitika muchechi momuya vamwe vari kukuonai zvinoitika mupfungwa dzavo ka vanokungoti devil I bind you, devil akandaita seko I bind you, devil I bind you. Vaonawo zvamungatinzirewo tsitsi kana muchipfekawo sapera mungoitawo yaro next time ndodzidza netrauza ndipfeke swimisa. Because even vafundisi vatinonamata navo ivo vaya dzimwe nguva munovakuvadza vanhuwo vakaita pane song of course they are human beings. Vanyengeterereivo vanofanira kutonyengetererwa. Because pane imwe drescode yandakaona munhu chechi vakomana Mai Banda wakanditumira ende hendu ndakurohwa iwe. Wakanditumira ndakati putsake wako. Aiwa, no, the thing is sometimes vanhu vanombovhiringika panyaya dzedressing idzi, unoita unge munhu ari kuenda kusiri kuchechi. One thing I've noticed about African Americans, which is the black people here in America, like I said, this is just my opinion. Nobody has to follow what I'm saying. Everyone has a right to do what they want to do with their life. That is me. That's how I speak. So African Americans, when they go to church, they are covered. Vanopfeka nemahats. Vakadzotora ngokupfeka mahats, hembe dzavo, madress, masketi avo anenge ari below the knees. And most of them, they don't believe in going to church akapfeka trousers. Kana zvinhu zvakabata. Maona musikana anga achimba gospel wandaisa pauro pangu. Handina, ndichamutarisa zvangu. Mai Banda, munhu ari kuimba gospel aita kufuratira nobva aisa ake magate ake akakurira musikana wacho agoti anga akadai agotanga kuita magate zvake kuita magate iripo pauro pangu ndichaitsvaga zvangu.
muchechi imomo unobva kuti hei aiwa muchechi vanhu hamudi. vari muchechi ka vari kubva kunyika zvinhu zviri hazvinamboona zviri zvevanhurume hazvinamboona kunoti kuba maybe kuba mari zvizhinji zvacho zvivi zviri kuisa vanhu kugena iyoyo nyaya yesteroids nemaonyeni steroids nemaonyeni nyaya dzesteonyeni Steroids nemaonyeni chingoti stonyeni mhani kana asingabi mari munhu muchechi problem yake ndiyo yesteonyeni iyoyo haayozvo zvinoita vanhu kugena hazvina basa kuti muchechi kana kuti kunze. It's just zviri kwese. Honestly, munhu anononamatirwa ende havatani kuva vakanzi anointing apa vanenge vachimanya nezvimucheka zvitundu vanenge vonowadza pamusoro mana moita vanhu kugena umwe munhu achanorohwa mbama kudenga Takagarirwa naGabriel, mutumwa Gabriel anosvika achizvambura vanhu zvakaoma. haana kuzobvunza uye anga achitobvunza hanzi help me angozoenda haana kuzobvunza tatakangomirira angati please maybe question yacho iri kumusoro ndofunga but pananga aita hanzi most UK women are starting to be too much ndiJoseph hanzi they are worse. Nangu handizive zvevakadzi vekuUK. I've heard so many things. kuuk chandakadzidzira kuti kune waiting period yakareba vanhu vasati vaita mapepa. Dzimwe vakadzi vanoita submissive kuvarume vavo vakamirira mapepa. Problem inoona ikazve panongobuda British passport and the British passport yacho inoita coincidence neage yandaireva yekuti between 35 and 40 vanhurume. Just know this, women change paage yo. Ukaona ukatadza kudivorce nemukadzi wako between 35 and 40 marriage yako yasurvive. It's something that I also wanted to talk about. I don't know, I'm not in midlife crisis, which is true. At that age, from 35 to about 50, women struggle near midlife crisis. Because when you get married, I got married at the age of 23, going to 24. So that time you are childbearing. You know, my last child, I had her when I was 33 or when I was 32, turning 33. You are still in the childbearing time. Saka wapedza kuzvara paya manje. Wakuchireza vana vaiva. You don't really care much about yourself. And then you begin to realize kuti I'm still beautiful. I'm still young. Because tichiri vadiki tichiri kuzvara tinoita kuti zvitana mai nhingi ndosaka varume vachizopopota yanogara ane Zambia anogara akangodai whatever. I didn't face that because I was here in America when I was giving birth and all that. And I still had to, go to work. So I still have to dress and all that stuff. So I didn't struggle with some of those things. But I did have some struggles, along the way. And then wapedza kuzvara wakuma 35, you begin to realize you're still a beautiful woman. You want to lose weight. You want to look gorgeous. Ukangogara wazviziva kuti kune chinonzi midlife crisis. Ukagara waziva ma-stages of life. People need to be educated about those different stages that we go through. Yeah, and ukaita mistake yekurambana nemunhu wako uchamufunga. Achadzoka. Uchamufunga. But anenge aenda because anoenda unozati anoenda nani? Nomwe wakakutangira kuita midlife crisis akuita ma-corrections. There you go. Murume nemunhu ari kuita ma-corrections. Atoenda. Mukadzi wacho anomutora yakati akaburitsa mweya, andiwanga uchikaburitsa mweya. Iye anoti munokwara here dedi pamaburitsa mweya. Iwe ndi kuda ndinozvira. Education is very important. I will encourage every woman that is listening to this live to try to understand the stages that women go through, stages that men go through, and communicate between the two of you. Because we communicate. In my household, we communicate about it. We talk about it. We talk about the midlife crisis. We talk about it. We open up. And as you just because when we're married, lovey-dovey every day. Sometimes you're not brother and sister, and sometimes you're lovey-dovey, and sometimes you're husband and wife. Know the stage where you are in. Know the level we are moving. Plus, I can in the message gym.
sometimes uchiwoka mujimu muya rimwe rume riri kumurudza simbi rikatarira mukadzi wako zvandee mukadzi akanaka. Varume tinokanganwa tine vakadzi vakanaka. Varume anogona kupinda mujimu momuyama iwo chisara kumbaka agokanganwa kuti beautiful. Mukafamba nesi akaona uchitarigwa murume anoita effort. Vazhinji varume vari kurega effort because even paFacebook murume ainge akaona Mai Banda achingonzi hello malaika achiwanda vanoimprove on the way he looks after you. Vanogona kuenda zvine maadvantages kuita zvinhu. It's very critical. It's very critical. Joseph agrees communication is the key. And then Hans Gracie G, communication is always key to a successful relationship. Very true. Tanga communication mava mumere. Tanga kuwana munhu unokommunicate naye musati maroorana. Musati matombororana. Chimumu, woda kutanga communicate nechimumu mumere. Tanga wadanana nemunhu unokommunicate naye. Unorora munhu anotaura nyanja, iwe uchitaura Shona. Woda kuzoti yati communicate, iye achitaura nyanja. Kana chinyanja ndoroti vamwe tokommunicate nema action. Kwindi munhu anenge ati kwindi. Kwindi. Are you okay? I'm okay. Are you okay? I'm okay. Hapana chiri kutaura. Club one day na Lex kungoti handi kune chechi iri kuita yadanouya nebhaibheri tonorisei kata kupinda muclub ndaumfurira kuenda naye toita zvinge tiri kuenda kuchechi ndongozoita paclub topindai munoona vawazotoenga toraita ndazongorega tauri anogona zvakaipeka kuti club. Sometimes communication yachonaka you need to learn kutaura musati matombora ipo paipa pamwe muchidana muchipimbana paipa ukamona achirafura kiti achikava kiti achirova vamwe vanhu mumastranger mustreet ndonoona mamwe mastraight because we can't hide them all. Ukaona muita hansi kuna waita chako chaiko unochiita mukuti nyama inenge nemakonye ziva kuti kana wamukicheni kumba kwese very likely kuti but tindaura munhu munhu asina kuti iangel ndakambotaura zvinhu zvokuti wakaona munhu aita single senge suti akuma 43 41 42 43 vazhinji when you get excited kune mukomana ari single anambogara murora ari kusouth africa I'm gonna get my shamwari ukaona manetsero ari kuita varume kuwana izvino ukaona munhu akatika 41 years asinawo history yekuti amboenda marriage ikakundikanya muzvayo haana kugara nemukadzi asi akakangomirira iweweyo wakuti papanhasi waunomutora manje kuti auye kuita happy marriage iye anaita 52 years. Inini I believe mazimba chavo chavo kana murume anodarika 36 asati awana mukadzi very rare good mazimba mukadzi vanoda marriage vakadzi kuti vanoda marriage 36 years old uri mukomana akamira pana Mwari mukomana anoda zvemarriage chazvo unenge wadowana umwe munhu wokusetla naye if not unodowana mwana wakakusetla naye unotombowanawo someone somewhere kana vajaira freedom varume vanenge vajaira freedom I don't know nemukadzi ajaira freedom it's just my opinion and it doesn't have to be a fact. No one has to share the same opinion with me. Ini ndinoona kunge vanonetsa because vanenge vajaira freedom yavo avajaira kugara vari vega vanojaira kupuwa ma-instructions. They are not used to submitting to someone. Uyu Salima azopindura mubvunzo wake uyu wati hanzi ndanchikumbira kutaura ende yakareba. Hans thinks I have an issue whereby I fall in love with a girl that I thought she was the one. But as time goes on, I found out that she was dating another guy. Though the guy was in Zimbabwe, I found out about the guy. I confronted her, but she denied it. Then she apologized when I showed her evidence because I had hacked her WhatsApp without her knowing. I forgave her and we continued with our relationship as I was blinded with love. After some time, her mother got her a job as a maid, which I didn't allow to do, and then went to talk to her mother about sending her to college. Since tichipinda same church na mom,
vake havana kufungira kuti kuziva kuti ndaidanana. Then she told me kuti I was doing it from the bottom of my heart. Vaisava neproblem. She started going to school doing beauty therapy, and I was paying for her fees, transportation, and everything that she needed. But for months before she finished her course, I found out that she was still with the same guy from Zimbabwe, and they were planning for their future. I got pissed, but as a person who was blinded by life, I forgave her. Then when she was writing her exams, she started ignoring me. Then I decided not to phone her anymore or looking for her. Now it's been 7 months without communication or seeing each other. Akangoya kunge katsi ya Buddha musango musaga akandi nyengerera again. She's saying she has revised her manners, and she found out that the way she was treating me was bad. So I only asked her, kuti, why not after a long time? No, don't go back to her. Don't go I back. would not. Don't go back to her. Yeah. Don't go back. All right. Okay. Usadzokera kuimbwa iyoyo. It's your fault. Yes. Aiwa ndasara panyanga manje aenda manje ndiri presenter. No, ina Salim, I would not go back to that girl. I hope you're listening. The thing is, she was using you, and you are trying to make a future with someone. I'm sure you were trying to have children and whatever else and whatever else. And you guys are still young, I suppose. And how can you plan a future with someone that has already got in cheating? Atopinda relationship achitochita. And akatokuvhara ukaona evidence and all that. Most men that I know of akangonzwa kuti mukadzi uyu ari kuchita or anything, they walk away. They don't want anything to do with you. There's so many girls out there. She is not your Ruth. You've got your Ruth out there. There's some girl out there that will be focusing on you completely. Usatombomutora back. Unless you kana uri kutaura hako kuti unomuda stereki, I love her so much. Hanzi ndasiya zvimwe because it's too long a story. It's okay. Unogona kuya kuinbox. Togona kutaura kuinbox. Kana uchida zvokutaura kuinbox. But inini hanguka, I would not go back to her. I would leave it. And Salim, that girl is coming back to you. Nekuti aramba nenewe kuzimu. That's very true. Anenge akatorambwa newe kuZimbabwe. And the girl is using you, Salim. Don't go back. That's true. You see, everyone is saying the same thing. My KC is saying the same thing. Salim, please don't go back to her. This is Julia. All these are women telling you. We women are actually telling you to don't go back. We are nice people, but at the same time, Ani heart yake iritori set on someone else. Her heart is not set on you. Iyo atombo kude, you're not even her Boaz. Akawana another guy, I can tell you for real, Salim. Anotoenda nomwe munhu. Right now she's desperate because anenge akarambwa kuZimbabwe uko. KuZimbabwe akatoudzwa utoti ningirikini kudanana naSalim ndobva arambwa. Saka ari kuda kushandisa because iye arambwa kuZimbabwe. Joseph Mtandare says that you are being used. It's very true. Ari kutokushandisa. Let me see. Pani vamwe vataura here. Something. Okay, anyone else that can give advice to Salim? Inini hangu I say no. I would not even go back to that girl. I wouldn't. Anyway, takamirira ningirikini, takamirira host. Kuti adzoke hanzi that girl. Hanzi that girl inganga ari kutokandira hakata hake kuti udyire futi. Leave that B. Of course, we know what B is. That's very true. I would not even dare go back to that girl. You have someone out there. I don't even know why you spend so much money. After waona, wakatonyatso kutoona munhu wangaone evidence, wangaontori nema-V11, but you went ahead and paid tuition for her. I know you said love blinded you, but sometimes chitomboshandisa ma-facts. Chitombo, unotongoita go nema-facts nezviri kuitika ipapo kuti apa pandinenge ndiri kutambwa apa. Apa handifunga kuti ndoda kuinvesta. You have to know kuti pauri kuinvesta mari yako ndepapi. Haungatoona bhengi rakabroka
uri kunzwa kuti mastocks avo, they are going for $1 something, they are about to file bankruptcy, and then you go and invest in that bank, cannot invest in that company or in that corporation. You don't want to do that because that place is not a good ground. Even my pastor anotaura kuti chi, be careful, very healthy. Vadzoka. Tatri kutaura na Salim. We were giving advice to Salim. Hanzi na Tendai, there will be other girls out there, mate. Stay strong, nyangwe uchimuda iye ari kungoda kukushandisa. That's very true. Ari dango kushandisa chete msikana wayo. She's just trying to use you. I would not. She's just using him because her heart is not set on him. Because if your heart is set on someone, you speak good about that person, you respect that person. Like you say, Panipa Watawatanzi, cheat on your husband, don't go back and tell your husband, I cheated on you. You're breaking your husband down. At least give some respect. But sorry, those were bad manners. Ndakadzirisa mannerisms angu. Really? Back? Oh yeah. Oh yeah. Of course, muna murumukadzi anokurespecta ambofaka kuita bring down. Oh yeah. Oh yes, and Tiara, she realizes kuti no other guy will do half the things you did for her. So she needs more of that. And those are more of that, necessarily more of you. Not necessarily more of you, of course. Vakadzika tagara tinodawo zvinhu ka. Imi. Nyangwe nesubmission dzangu idzodzo idzi toda mari isu tiri vanhu vakadzi. Toda kugara tine mari, toda kupuwa mari. Kuona pamwe wazopatawo chikoro kana kuti wakawana basa South Africa akuda South Africa anounza kuti iye wakakusiya nani. Oh yeah, anotomuunza ndozvo vari kuda kutokushandisa, kune kuri kutokushandisa manje. Kutokushandisa iwe handiliyo unomboziva kuti ndatoine almost an hour ndichitaura ndinewe panapa. Natogona ipapo ndokugona manje. Next time ndikangokuona izvo modoenda modopinda ipapa ndokododzisa vanhu. Aiwa tinopinda, aiwa ukangoramba uchingoita matopics ari educational, and even if nyango mamwe asiri educational, I don't mind. Of course chinhu chese chinotaurika. Ndosaka inini ndisina basa nezvozvo kuti anzi makristu afani kuenda kumagroup akati. No, ndiyeni akataura izvozvo. Inini I make my own decisions. I decide what I want. It's religion. My Christianity has nothing to do with, my personal friendships. Nevanhu. Izvo ndeimonya hanzi count your losses. You are? Oh, that's good. Information I don't I see psychology I'm doing engineering. I mean like psychology. Saka wakaita industrial psychology. But another one that got sociology as well. For my BA honor. Information and I learn basically more as well. I'm learning one life is the no banana podona na postman. Guys, life is like a soka. Each stage. Life mararamira to the first stage one no extra more than no extra. Half the time I'm not up and down. When they're not going to promise, watch it to Sandon and promise. If I'm doing in the promise in a hand. But then those people from national Spain, from a bandit wants to Spain. Life is a record actor. Don't look at me. I want my life to be like Leo. Perfect. Exactly. That's true. Live your life the way. And be honest with yourself. Be honest with yourself, enjoy life, have self-esteem. See what you can do and what you cannot do. Yes. You can't afford the smalls. Reka. Unoda kunotorana nemasmalls anodhura amuna mari yacho kuita masmalls anodhura mari yesizi yevana vepezera shota wopezwa
waluza marriage yako, waluza free life yako. Zina malimits ako. That's Exactly. why tingendere vana Beyonce. Nyangwe ndikapiwa namba dza Beyonce, I know waste time yangu chiti Beyonce uripitisa ngane because unokuudza Beyonce anokuudza shamwari. Yes, Jay-Z yakandova nezviro zvako, but you're not my type. Ndingakuti kune vamwe vanofiri type yako. Oh yeah. Iwe hendi wanetsa iwe maunderwear ako ari kuvhunzwa too much. Hanzi kanda something papool. Ah, Natiara. Natiara mapride anozoita dhisko rake achikurunga nhasi asi kukurunga indava. Aiwa anoita Saturday tichamuona zvedu mangwana achikurunga. Mangwana ndo paanenge achizvikurunga. But Tiara, I like her spirit. She's got a beautiful spirit. She's just so. Makomens acho kumbenge ati Tiara. Savage. Mbenge kunonakidza. Tiara akatena karate kopi nokati yana Tiara ndi Bruce chai. Hatye kana kurohwa. Tiara anozvitemba. Tiara uye palive ipapa tirambokuona uchitaura nyaya dzako ipapa. Tiara ndomuedha apa. Tiara fani yake inoshanda neparafini. No problem. There's no parafini yatopera. Yep. Tiara wakenwa. Indiri kutoshamawo kuti ndatokwanisa kugara pese pandinotraya kutaura naMeli kana kuti nasomeone kumvenge sometimes inoramba inenge ichita ma-echoes in the background. I'm actually surprised that I managed to speak to you this long. Ndakaisa ma-earphone nhasi. Ma-one. Atori ma-one. But anyway. Thank you so much. Thank you. Let me say my few last words and then I get off the live. Ndirakuendawo zvangu nhasi ndirakuita chiko ndirikupinda neiko. Handisinayo kupinda nayo because vana vangu vakuzvidhiraivha vega kuenda kuchikoro. Saka handina kana yekupinda nayo. Kunoku dzakuenda ku5 p.m. Saka Anatiara vari an hour ahead of us. She's in the East Coast. Hanzi ndadzikama kuti hendi pamwe. Hanzi angangoti will you marry me? Hendi iyo marriage iyo yauya iyo. Vanatiara vari kuZimbabwe ikoko kai Zimbabwe ikoko kai vanogara iri 1 hour ahead. Ndichatomboenda unovaona sikana shem ndingoramba ndichiverengera. Tiara akati hanzi whether you marry bonde chete na 6 p.m. whether murume aripo kana kuti hapo bonde na 6 p.m. Tiara hanzi isitokutorara muri kupiko miss hanzi Mai KC ndanzwa mwoyo Leon ndipo Apple Leon urinyanya kupoza tasoti genga rakutoda Apple igenga redu irasikana hanzi iro here Adam raAdam you never know. Pamwe ndori kudiwa, you never know. But nina hangu regai nditaure my last few words to everyone. Ndingoita recap what I was talking about. Inina hangu, like I said, kana vajoina waiko zvino. And we talked about a whole bunch of stuff. But inini, like I said, inini I don't give advice based on other people's experiences. I give advice based on my own life experiences and what I've experienced as a wife, as a friend, as a mother, as a girl, as a woman, as a professor, and as a Christian. I give life experiences. I was saying, I studied my own husband. Anzi isuamwe ya Saturday 9:50 really takutanga zuva redu with a bit of knowledge. That's good. Yes. Saka rega nditaure manje vanhu vese vakateerera. I give my advice based on my life. I've been with my husband. We've been together for 25 years, but we've been married for 20. That means we dated for 5 years. So I studied the man that I'm married to. I can't study somebody else's husband. I studied and I got to understand who he was. Varume vakasiyana, munhu wese akasiyana. That is why vanhu vane different fingerprints. Vanhu vese, oh, UK, wow, that's nice.
Thank you for the words of wisdom. You welcome, my sister. Varume vakasiyana, tese takasiyana. Tese tine different fingerprints. Nobody has the same fingerprints. And nobody has the same mindset, same thoughts. Tese tiri unique in the eyes of God. Yes, we were created in the image of God. But God allowed us to think freely. He allowed us to think independently. Saka inini, as a person, I decided to study my own husband. I decided to know the man that I'm married to. I decided that I want to be educated, and I decided to educate myself not only academically, but life-wise. Kungoti ndingonzwisiso zvangu life. Kuti ndingoziva kuti okay, chii chinoda murume wangu. I decided, okay, the Bible says I should submit. I decided to submit, and I decided, okay, career-wise, when I'm at work, when I'm in college, my students are calling me professor. I'm at home, I'm called Mai Banda. My title will never change, even on Facebook, because murume wangu ari pa Facebook pangu. It says married to Douglas Banda, and Douglas Banda yake not married to Plaxides, no, married to Mai Banda. Of course, my name is Plaxides. Saka stada munhu wako, ziya munhu wako, zvokuti hanzi varume vanozodai. Yes, pane pavanonzi varume vanodai. Pane pavanogeneralizwa, but try to individualize your husband. Inini, now I'm speaking as a profession, because you individualize every case. When I have my students, I have to know where my students are struggling as an individual. Kuti okay, ari kustruggle nekunyora ma-essays here, ari kustruggle here nekuti come up with a thesis statement, kana kuti munhu uyu anoita ma-inconclusive statements kana achinyora ma-papers ake. How do I teach you to know how to conclude your paper, how to write an introduction? So that's the same thing. Know the person you're married to or the person you're dating as a person. Understand him. Get to know him better. Introduction is last. Many people are not for introduction. Knowing introduction are not a good student. Yes. Why would you? But in this essay, I'm going to talk about marriage. Topic and I'm not topic and I say. Topic and get you. Panam Gazano Zanona can but Takuno Tagananga essay. Anyway, I'm doing my Hey, Saka going back to your topic, since one do the topic in the A, it's all those things put together, because I believe the sex is in the mind. What do you do for that guy? Have you understood this man? Does he have a reason to enjoy you even in the intimate area of intimacy? Do you respect him or do you not respect him? Those little things, those things are the ones that keep you closer. You don't go and say, I'm just a slay queen, because the slay queen really continues to understand, but I'm not intimidated by slay queens. I'm not. Because I know, Anzi, in a business environment, if you have a product that you sell, my customers acha what's in it for me, because Nike is selling shoes, Adidas is selling shoes. You also want to come up with your Handy Leon product. What's in it for the customer? What makes your customer want to come back and buy that product from you? So you have to ask yourself the same question. How can my husband come back to me? What can I offer on the table that can keep this man in the house? It may not be important, but for me it's important, because I want to keep that man in my house. Douglas never, he wasn't but one thing that drew me closer to him when I first met him, I was 16, 17, and I sent him topics. And I'm very important. He told me the truth. On a date, he would tell me, I don't have money. I'm going to school. I like an honest guy. Be honest. Be honest and open. Okay, because my family was already in the United States, so they would send me money. Obviously,
would go on those dates. But my husband got a very big education right now. As I speak, he makes more than I make. And he's very honest with himself. Of course, varume vese vanonyeba ndozive izvozvo. Sometimes mamona tiara eh, wacho hanzi Tiara kana Ruchi. kuti pano panoitwa bonde na6 kana uri 4 kana uri ringoitwa kuti Hanzi rinongoitwa Tiara. Haikunodzidzisa vanhu zane basa rese. Hanzi, thank you, Mai Banda. Well said, Mai Banda. Prada Gucci. Thanks, family. Prada Gucci, yeah. True, Mai Banda. Thank you so much, ladies. That's me. That's how I do it. Ndo yangu personal life yangu. For me, that's how I am. I don't go looking for stuff that I don't care about. Zvekuti hanzi ndinoswera ndichiita go through Mr. Banda's phone. Hell no, I don't have time for that. I've got too much self-esteem that I don't go through my husband's phone. Even ikarira papa, I don't even look at it. That's his personal phone. One thing I know. munhu akadzidza ka munhu ane academic knowledge unongotinyatsovawo kuzati munhu akadzidza angambovi that stupid. Torai manosaya Mai Banda. Vamwe vanhu vanoda kuita maarguments uchinyatsoona kuti chikoro chedu kundoramba pana logic hapana pane zvekutaura. First wozvibvunza kuti wakatsva nemoto uri kuudza vanhu kuti moto unopisa nokuti wakahwa here kana kuti wakatsva kana kuti ukaona vanhu vachitsva zvinhu tsirika. Munhu anoudza kuti moto unopisa nokuti akanzwa kupisa kwemoto. Kouya umwe akatsva, kouya umwe akaona vanhu vachitsva. Saka iva vanhu vari 3 iwo experience yako unoita kumunhu upi. Exactly. Munhu akaona vanhu vachitsva nemunhu akatsva. Munhu akatsva ane more information anokunoudza kuti unoziva kuti moto unopisa sei. Unopisa semunhu adigwa mhiri pekuti akaiswa glue nechi. But yes, information inobatsira. Saka unotora information yeakanzwa neinformation yeakatsva neinformation. Don't let that influence you. It's always good to have knowledge. Exactly. Like Mai Banda vari kukuudzai from a perspective yomunhu akatsva akavesa moto anoziva kuti unopisa anoshandisa moto kubika. Saka guys, kana muchitora advice muri kuitora ende kumunhu akadzidza zvinobetsera. Yes. Mazimba ukasangovaudza ndine certificate baba zvinoti pane taura zvinoita senge wakadzidza kaiwo. Sometimes wakadzidza. Vanhu vanenge vachiti vakadzidza neni vanoziva ine mabhuku ndasingaverengi. Even kuuni mabhuku ndasingaverengi. Sometimes I don't want to do something. Ndotaura lecturer kuti 1947 hara lambozi ndingati ndinda kuverenga zvakwaine kuti kune zvimwe zvinhu vanongoona munhu ane experience. Taura guys. Amen. Munhu akadzidza akati bhuku pane mamwe mabhuku okuti munhu anoita a stupid educated person. Mune vanhu vakawanda vari educated vari stupid. Nyaya dzemarriage dzinodawo sometimes even mbuya vasina kumbogara vaenda kuchikoro vane advice yavanokuudza vanangu unozoti hakuwai kumushakosira vabereki vaitirera Mai Banda vachiprepare kuti vatange venzerenyika vanauza tichaenda mberi kwamabhuku. That's why because letati kumutamisa iri kusvika muchii vakuru vanokuti waikumbana mukadzi anzvaroziva pamwe chitori unonzvana kana mukadzi anzvaro vatipozvii uri mberi kwamabhuku mukadzi anongogona ndinoenda shift yachona dzimwe dzacho shift ukasacheka payslip inenge itori shift chaiyo. Mashift pana anyora comment yandinakidza. Okay, hanzi thanks Mai Banda, ndochokwadi chaicho. Usavhure phone isiri yako. Oh yeah. I don't touch my husband's phone. I don't care for it. One thing I care about is he coming home? Is he paying bills? Is he committed to me? Does he call me? I spoke to my husband like 10 times a day. 10 times a day. Is he committed to me? I love you, Akasimba. Oh, bati phone yemurumeka. Vamwe vakabetsereka nokubata phone. Aiwa akana. Unomutsa dzakazvikotsirira.
kana Let me tell kana you, zvirimo siya zvakadaro rega dzivete my band. dzirare. Ipapo ndinenge ndikurambira nemi. Sometimes it's better kuona nyama iri kuora isati yanyanya kudya dzimwe dziri mumba. Unonzwa kana wakati vamwe venyu makudiscover kuti varume venyu vanohura maane 42 years. You pray then ndakazvidiscover ndeye 32 ndakatokurumidza kutobuda ndichiri kuzvibva ndakatowana umwe murume anoni. Unenge une zvawaona, unoziva kuti chinoita kuti munhu azoita worry about kuhura kuri kuita murume. Unenge waona trend yesomething, vamwe varume havauye kumba, anogona kurova kana 1 week. You don't have to wait to look into somebody's phone to see that this person is cheating on me. It's not only in the phone, it's the action. Varume kana ngoti munhu chaiye inini as a person kana ndatodanana nomwe munhu, you can tell kuti mai ava commitment kanenge ka somewhere else. You don't have to wait. Zvinongooneka neaction yemunhu. Mai Banda pane nyaya one. Unoziva Mai Banda zvinoitika. Vakadzi imi munonamata imimi. Isai gap between church nokuudzai vanhu vanonamata. Kune zvimwe zvaunonyatsona kuti uchida kucircumcise mwana wako munhu unotanga mbonodza pastor. Uchida munhu unotanga aiwa vanhu vanongonotaura kumapasta zvinhu zvakawanda. Ina handizvideni ina hangu handizvidi. Chaivo zvimwe zvinhu zvamunoseta mboitawo privacy. Saka I think Mai Banda vanokwanisa because Mai Banda aiwa dzimwe nguva ichi uri muchechi wanzwa pane munhu wandaona areceiva 4,000 izvo mudzimai atoudza mai mufundisi amen we receive. Saka indofunga kuti munhu ari kuprofita so give it. Kana kuparidzwa pastage una marriage yako yakuparidzwa panhingirini papulpit. Yeah, some things keep them to yourself. Try to go to an individual aritori independent. Kana kuenda kuma counselors senge imi munogara zvenyu kuma first world. Endai kuma independent counselors. Ariko ma Christian counselors ariko ari independent asinei nechechi yako. Banda takabva nekoko zvecounseling izvi. Unokanseliwa nemunhu ari kushayiwa bonde kumba kwake. Anenge akutotaura zvekutoshaya kwake bonde. You're very right. Akashayiwa bonde tikapedzera tokumbirwa izvo. Mama iwo chitokanseliwa aizvi counseling yakapedzera tovaine. Saka kutozvisorovhera nyaya dzako ndokutozvigona. Hanzi muchiri pano tasaone ndichiri ngori pano aiwa vedu inini regai ndichibva. Foni yangu unozoti yatopera moto. Vavuya here baba kana asati vauya mutagara ipapo kusvika iwe hendi baba vauya dzedzi vanonzi dzedzi. Yeah, thank you so much Mai Banda. Mai Banda tokone murambe kuchichena muvavudze vaning'ina venyu avo. Aiwa chenai vaning'ina vangu. Mai Banda kana vari single vakanaka vane mani. Handizviti zvinobhedha. Rafu. Vane rafu here. Aiwa maybe vanenge vaneta nekungokechwa pese pese unopedzisira waneta. The most desperate women kana desperate men. Nai hanzi Mai Banda yesikuku nai zvakweyo Mai Case. What is the most desperate chi? Vanhu vari so desperate for kuroorwa, desperate for kurume. Vapa mastage yekuti they are so desperate. Though the most vanhu vane rafu yekuti anoti wapiwana nenhamba. And sometimes Mai Banda semunhu wechechi munenge matipe umwe munhu kutero kune system pedu nhamba dzake. Murume achikopiwa nhamba achikobvunza wawanepi nhamba dzangu asati amboexplaina block you. Aiwa iwo kana ndichida kutipa munhu ndokutipa imese muri 2. Ndosaka vanhu vasingazobvume handiti unonzwa paipe mastatement aya yekuti iwo unogoti hanzi Mwari vakuratidza kuti uri kufanira kundiroora, how come God has not showed me. Saka munhu anenge ari knowledgeable ari wise, you tip both of them kuti brother kune sister kai, sister kune brother kai. Kana uchikwanisa kutoenda navo on a first date, go with them, mungova introduce. Samondo dzati Moses pakaona gwenzi richipfuta raitanga kupangwa rambonopfuta kuna Farao. Aiwa kako Farao akanga aripo pagwenzi here. Farao anga ane nezvegwenzi iwe pfutseke hendi. Mari vakauya munhu one side. Iwe munhu ngaangodzidza kuva nice any person until wa receive bullshit yake. Please vanhu vekuzimbabwe ngatidzidze izvo. Vamwe vanhu dzimwe nguva unoza kuna munhu akauyisa wallet
kuisa wallet dzeko dzeko musikana asi tomboritaipira sister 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 I'll call the police on it. Mawisa wallet unoza ndamudzingirira kubva kweso after that I'll call the police on you if you keep on harassing madongodza wallet wallet yenyu sister. apedza ipapo oda kunditi where you from bye bye call the police on you ndambomamusina kuti mari iko zvino wakasangana neni ngoda kundimhorosa it's too late wakatobviringa cool the police aiponga ndiri kumumanyira pandikuchinga akawisa wallet yake and akaiwisa akaisembera mari yakawanda kusonga yaisivula ndakavhura iwe waisakariichibhese Kodai mami netaza. iye munhu wari kutuka iyeye motikari yako inoponja pakona apo unenge oda munhu anopusha futi varungu vanenge iye munhu watuka akapfeka hofu ndiye achakumirira iye. Aiwa, but you never cease to do good. There are certain individuals that come across, that you come across. They are good seeds and bad seeds. Anditi tinawo maexamples akawanda mubhaibheri. Hanzi kana pakadyarwa zvinhu zvikadyarwa zvakawanda kana kuti iri ichiko iwitera ndichaziva kuti which seed when you ndofu hautraye kubvisa kamasawi uchamaona saka anoonekwa nemakala awo palater, you know. Yandiyo uri kungonakidzwa namai banda iwe hapfutseke zvakwana rega ndichibva. Oh yes, Beverly, I'll be waiting for your message. Beverly murume manje ane ndebvu dzakakura so ighost nhatu maibhadha ikoko amene hanzi ghost. No, no Beverly musikana. I'll be waiting for your message, Beverly. But it was really nice to talk to you, Handy. Let's do my Friday talks again. So I'm enjoying it. Thank you. Come up with another topic and let me know in advance so that we can prepare ourselves. I think this is really nice. Next time, ngatiite iri pamvenge chaipo. Oku nhasi uisamazana kundiisa ndikaita kumvenge zvavanoita Mai Banda and don't lose control of my life. Ndinozoishare kumvenge chaiona iva ne15,000 views ndine mamagroup andoishare iri kugroup rangu rinonzi masasa ekubatsiro it's a secret group saka muri kuona vanhu 33 apa but kuma 300 matipera live ino mucheke maviews muchaona kuma 900 1000 amen. Aiwa hanga tipote tichita malive ndikaita kumvenge dzese dzandakaita kumvenge dzakadisappear but idzi dzese dzandinoita ndikadziseva pauri pangu ndini ndinodecida kuti dzidzima kana uramukadzi I'm still in control of my life. Aiwa rambawo necontrol. I enjoyed it, so I'm really thankful and grateful for adding me. Thank you so much. Pandinopedza izvo muchaona chinenge nemaviews mangana ndoda kutoishare panhingirini papage pangu. I'll share it on my page. Yes, thank you. Aiwa tiedha tiara timbomuzwa kuti ada kutaura nezvei. Tiara uya palive. Tiara uye palive. Munhu yavo yakapfeka zvake zvokuti asina bhudhi yazvo. Hanga asawa yakapfeka kashoti kake kaya. Tiara usava nekashoti kako. Uyo wakapfeka mushe. Hanzi Pharaoh kugungwa. Moses kutsvimbo. Hands kuna Beverly, not kuna Mai Banda. Okay. No problem. Hands iwe, I'm not a ghost. Beverly, thank you. I'll be waiting for your message, Beverly. Thank you, Handy. Have a blessed day. Muparise mwana wamakatengera mota ndakaona motikari yamakamutengera nditi ko isusu hatengerwi handi. Muna kukumbira kumbira unopiwa. Dzekwenyu ndedzekuruboshwe kana ndedzekuruboshwe? Ndedzekuruboshwe. Aiwa ndedzekuruboshwe. All right, Mai Banda. Thank you so much. You're welcome. You have a blessed day. Thank you, brother. Bye-bye. Yeah, Babanga or Mai Banda. I think, guys, Mangozin 0